Mzukuru nzanda taura nye yangu ya ndirina panapa. Aditi, kana wangu sato subscriber to this channel, I kindly ask you Mzukuru to please subscribe to this channel apanache kumirandili. Also, don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video, you will be notified. Thanks very much kunevesi wanora mba wachisupporta basa. Musha wenyu uchikura basa chifamba zwa kanaka. Aditi, mamboso one roti ta kutupindo 7,000 subscribers. Shukafamba zwa kanaka haa. Tunogono ngo mukatavi mo. Makoro koto wa zukuru wangu ne musha wenyu urukukura. Guys, sekuru wenyu dodongo anonzo tivani chani uyavu inonzi Beats and Uncle Saint Reactions. Anditi, so let's go and subscribe ikoko. Muno onoti sekuru kuno nge uchitwa zwa kawanda. Tineti hita ma reactions kuma musical videos. Anoitwa ni ma artist Mzimbabwe ne beyond Zimbabwe and beyond borders, and it also mchiona kuti sekuru kwa anorarama anorarama sei zvinofamba sei, and it pedidera sekuru rasvika zvikuru my presence ndirikumana. And it right kufara zvedu, and it raichiterera vazukuru muma streets of social media tova tasangana na Standard Daisy ndine zuru achita ake live yanga achita aiwa attendance yanga yakanaka chaizvo, and it sekuzwa kwenyu stana astana wamborira pamazuva anawa havamborira because kunonzi kurira ka kuma celebrity ka kuita noise wazo. Ndakuudzai chokwadi celebrity nyangwe akambomira zvemangoma zvake zvanoita akauya vakatanga kushaudhana zvato create inonzi relevance. Saka bo kwavati. And it is long muchitaura nezvavo ka zvinoichirova kuti vachiripo. So Standard Daisy akanga achiitawo live yanga achiita achitaura in fact mbazo joinisa Mkoma Masimba. Mkoma Masimba sekuzwa kwenyu pfungwa dzichatori zvakanaka nezuro zvaanatsoprova kuti Mkoma Masimba pfungwa dzavo ka something is wrong pane katach karipo pause vari pakati pekuita live yavo na Stan vakataura kuti hamena anzi anonzi aniko wakati avape nhamba dzani dza Prophet Passion Java dzapanga naye anditi munhu iye haana kuvapa so vakabva vati ndoda kumudyira chi damudyira tsvina chaichai yatinoita mutwereti ipapo vakanga varitori padhuze netwereti svika ndoda kuradza ndozviite Stan akati mungazviite izvozvi svika ndozviita svika dzapinda mutwereti vatora mvura yemuchemba muri wana chemba wazukuruka mutwereti memwe chemba chaichai iendesa panapa svika dzasvika dzawadza no chance cup vo bona to swika bo chera mvura bo tanga mo mvura mchemba zvuri eish ndimkoma Masimba wa mo mvura mtwele zvikanza aiho mangwana handisi kudaro manje ndikasatobutaura na pashonika stana yo ndo tozokudyira chi riro chaicho ndo tora nchiri dampura uridya tsvina eish ha urwere wachona ka wemhando iyoyo ka hausisi right. Eno urwero unozwa kuti tunoenda pa live ndinozviitira pa live ini pandandiri right ndaizvi ndaiva celebrity pa Facebook wongoramba uchi hakupengera kwemastreets es Facebook e social media ndovatanga kukudza ichokwadi isitosora mastreets ka ndovape vatanga Mkoma Masimba ndovatanga vada kubatsirwa vada help asi handisikuzva kuti mhando yehelp ipi izvi munhu ndimunozvazva zvikuru. And then you I don't know, legend of Facebook. Got him by the comment section. How best can this man be assisted? Do I know what he was saying? And it Tazon Wallstar na Passion Java. I tell ordinary duty this week. A Passion Art in a Wednesday. Got it something. So be ready to be entertained. Kwabama adzuka futi uzoita zvake zvemangoma. Handiti so anytime togona ngoona Stana achidi achimhanya nemangoma nodhiu rachona rakataurwa triple ndosaka tiri kukudza iwo kuti vakataura kuti vane chi vane dhiu remangoma ravaroda kuti vadi vaiite. So tazoonawo Passion achidanwa palive iyoyo ndiye akazodi ndiye akazotaura izvozvo. So vazukuru ameno munozvionawo sei munofungawo sei nenyaya Mkoma Masimba? Thanks very much vazukuru nesupport yenyu. Below the pane pa first comment yandichaisa panapa pane malink emama videos ataita vazukuru also ne link re inonzi
beads and Uncle Saint reactions. And it no one out to kune koko. Thanks very much, Wazukuru. Uncle Saint in the chiti. Much love.